muri sei? Artista. Okay. Vangoshongedza zvavanoita. Unozvitira kupi? Tozvitira Mbare. Kupi? Tinoitira chingoko. Village. Village block 2 Matare. Kuseri block 2 Matare. Kune bar nonzi village bar. Saite noiso. Mletwa. Mletwa Bvumai. Bvumai. Asa una rimwe zita. Ndiro Bvumai haisiro first name. Bvumai ndo first name kozvinatawanda second name. Kuzvaiti. Last name. Surname Bandawe. Bvumai Bandawe. Ichitaura nakuito muchipedzisa nyangu. Okay, saka matenya munomati machia. Ati inonzi fine art. Pane fine art, pane realism. Thanks mablangu. Anosiyana matembe mati. Pane realism, pane fine art, panewo inonzi art scrap. Inenge isina kunyatsoita yakabuda. Saka ndo type dzema-art dzatinadzo. Okay. Saka tomboti vanongada kudhirowiwa pamaprice apa mune mchichaja sei apa? Maprice anotangira pama10, ma20, ma40, ma50, ma100, ma200 zvisiyanawo nekuti munhu ari kuda chinhu chakakura sei. Zvinosiyana nemasizes. Alright, tichimbotiradze masaizi acho kuti pane ipi neipi neipi neipi. Right. Size inenge ichita $10. Okay. Size. Size $10. Then iyi inenge ichita $20. Nei then size 7 inenge ichitangirawo pa $60. Then aya wachitoma $80. Then aya mahombe acha anenge achitawo ma120. Then aya anenge achita ma$30. ndo masaizi acho atinenge tichitinawo. Alright, aiwa zviri kuoneka zvakanaka. Samaningwa yakareba sei muchita zveati? Ndana about 15 years ndiri muindustry yeart. Okay. But zviri kuita hazvo here? Yeah, zvinenge zvichiita pane pekuti zvinombooma zvombonaka asi tombosangana nemachallenges ekuti dai takwanisawo kuona masponsor anotisponsawo nemamanager vanenge vachitisimudzira ekuti pamwe pacho unomboshaya mari kutenge pendi yekuti ukwanise kuita maartworks akawanda. Ndo machallenges atinosangana nawo ekuti unomboshayawo mari nekumboshaya machira kuti kwanise kuwana mari yekuti unozoita mabig wanoende kumberi. Saka dai taonawo masponsors. Okay. Saka manje masponsor acho tomboti awanikwa vanokubata sei maya? Masponsors angu, masponsor kana vachida kundibata vanondibata pafacebook page rangu nenhamba dzangu dzinoti 0778 58 42 16 ndo pavanondibata ipapo kana vachida kundibata. Kupa Facebook munoti kwani pafacebook? Because vanongada kuziva kuti zita renyu pafacebook. Page yangu yakanzi Bvumai Bandawe. Okay. Bvumai Bandawe. Vakangopinda Facebook page mangu ndomune mamwe maartworks angu arimo imomo ndo kubata kwavanondiita. Alright, aiwa zvinotendwa. Munorowa mudhara basa munobata. Ngatimbonyatsoona futi. Aiwa tarenda riripo. Asa vanonge vangonakirwa vanongokubata panhamba dzamataura kana pamafacebook page amataura. Ndipo pavanondibata pafone number dzatataura idzodzo vanondibata ndowanikwa pafacebook kana pawhatsapp. WhatsApp number yangu vanondibata futi. Alright, same number hiyo. Kana ku village bar vanondibata futi. Kana vachida ku village bar iri kupi? Iri ku Matapi, block 2 Matapi. Ndo kune village bar. Mbare. Mbare muno. Okay. Ndo mavanondibata, ndo mavanokwanisa kundibata, ndo pavanokwanisa kuona futi zvinhu zvizhinji. Aya angori ma highlights chete kungoti
mhuri yezimbabwe ikwanise kungoona kuti ndo zvatiri kuita. Asi vakasvika kuvhileji pamuzinda ndo pavanozoona nyanzvi hwese hwakazara nezvavanenge vachida nezvavanenge vasingadi, ndo kunoitwa basa rese. Alright, aiwa ataba basa. Maita basa. Tinotenda.